Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zita rangu muchangonditi Tafadzwa, not my real name. Ininiwo ndiri kugarawo munomu muHarare. So ichi ndo chokwadi changu mukoma changu, kuda kuti ndinge ndichikuudzaiwo uye zvekare nemhuri yeZimbabwe inge ichizivawo zviri kuitika pakati pangu naamai vangu, but not my biological mother, my step mom. So mainge muri mugore ra2015 baba naamai vangu vakabva vanetsana ndokubva vazorambana, because baba vainge vava nomumwe mukadzi uyo wavainge vava kudanana naye. Zvino baba vakabva vazoroora ava amai nini vandichati amai Linda vainge vagara vaine mwana wavo 1, but ivo amai nini zvavo ndevechidiki. Inini naamai nini takangosiyana zvedu ne8 years. So mushure mekunge amai nini ava tatanga kugara navo, vainge vari very rough and vainge vaine chikawadi zvekuti takazosvika pakutiza pamba, but pavakatanga kugara amai Linda ava nababa vangu vainge vasingatidi pamba. Mushure mekunge vazoona kuti mwana ainge achiramba, ndo pavakabva vachizotanga kutifarira, because baba vainge vava kutanga kutaurirana zvekare naamai, because ivo mama vakaita vana vanokwana ivo kuita 5 nababa. So vakomana tiri vaviri, then vasikana ndo 3. So it seems as if ivo vainge vava kutoona kutoti sezvo nhumbu yainge yava kuramba kubata, it was far much better kuti vange vachiita sekunge vanotifarira. Ndakatoshamisika one day ndichitofonerwa nababa, then ndokubva ndazoenda kumba kuya. Ndakati ndaenda kuya ndo apo amai nini pavakazoti vainge vachida kundikumbira ruregerero, uye zvekare vainge vachida kuti ndinge ndichizovabatsira kuti ndinge ndichizonovakumbirira ruregerero kune vaning'ina vangu. Ndakabva ndati painge pasina problem. So ndakabva ndazotanga kunyanya kutambira chitereki kumba, because baba vangu munhu wekuti vanoitawo zvemadeals. So pose apo pavainge vachangotanga kugara naamai nini, kunyange inini mhuri yangu yainge yava kutofa nenzara, because ndakaroorawo uye zvekare ndine mwana wangu 1 nemudzimai wangu. Ndo pandakabva ndachizotanga kudzokera kumba. Saka pakuzonodzokera kumba uku ndo pandakatanga kuona kuti amai nini vainge vava kundiitira maactions. So mazuva ekutanga ndakangoti zvimwe kuda dzainge dziri pfungwa dzangu dzainge dzakaora, because ivo amai nini zvavo aiwa kuvapo varipo mukadzi wekuti akanaka ende anoyevedza. Then ndakabva ndachizotanga kungovarota zvezvekuita mawet dreams. Dzimwe nguva ndaizotomutswa nemudzimai wangu, aiti kana andimutsa ndomubvunza kuti what is wrong over ati kundiani kwamuri kufunga iyeye, because manga muchitokoira muri kuhope. Ndaizongonyepa zvangu ndobva ndanyepedzera sekunge munhu ainge abatwa nemadzigirira, semunhu ari kushungurudzwa nevaroi, but chokwadi chainge chiri ichocho chekuti ndainge ndotovarota heavy ndichitoita bonde navo kuhope, ende ndaitomuka ndichitonzwa kutoti panapa ndabva mukuita rimwe heavyweight dream. Mukoma nerimwe zuva ndakangokaruka ndaendako, and on that day when I went there ndo pandakabva ndazoona mudhara vainge vasipo. Saka ivo ninezi ndakatosvika vakatorara, but gate rainge risina kukiwa. Ndobva ndatongopinda paya, then I just sat down as I was watching zvangu one of the series on TV. Ndakati ndigere paya, amai nini pavakazonzwa kuti mainge muine munhu ainge arimo, vakangobva kubedroom kwavo. So ivo handiziva hangu kana vachitaura chokwadi oro manyepo. Vakati vakafungidzira kuti vainge vari mudhara vainge vakasika kudzoka. Saka amai nini vakatongobva kubedroom kwavo, vainge vakangopfeka zvavo kachitambo chete, vasina chimwe chavainge vakapfeka. Mukomana vakati vandiona paya ndopavakabva vavhunduka ndokubva vamhanya vachidzokera
kubedroom. Ini mukoma ndakabva ndati pano kana kuri kunze ndinosungwa ndichasungwa zvangu. Ndo pandakabva ndazovatevera, ndakati ndavatevera paya tikabva tatanga kutaurirana. Ipapo mukoma ndakatosvika ndikatovagrebha. To my surprise ivo havana kana kutomboramba, but musi iwoyo vakabva vati zvekuti tinge tichirara tose zvainge zvisingaiti nekuti vainge vabva mukusika bonde nababa vangu makuseni baba vasati vabuda, vakabva vati another day. So mukoma takabva tatanga kudanana tichiita rudo rwedu rwepafoni. Zvino vakazoti vandipa gap, ndo pandakabva ndachizoenda kune umwe mudhara uyo akazondipawo mishonga yokuti ndinge ndichisimbisa musana wangu, because ndainge ndichiziva kuti this was going to be the first time. Saka ndainge ndichida kuti ndinge ndichinyatsokuva impressa mainini vangu ava. Ndakabva ndachizopiwa mishonga imwe iya uye zvekare ndikabva ndashandisa uya wavanoti Congo. Then ndikabva ndazotorana naamainini ndokubva tazoenda zvedu kulodge takanoswerako ikoko. But kana ivo vakapa kutenda vakabva vati kubva zvavakatanga kuziva chinonzi munhurume vainge vasati vakambopiwa madamba refu andakaswera ndichivapa zuva iroro. Vakabva vatanga kutokomplaina vachitoti dambudziko rainge riripo nderekuti mudhara nekuda kwekuti iyewo akura ainge ongorova ma1 obva atosiyana nazvo. Zvino mukomana acho ndakabva ndaizotanga kunakirana navo amainini ava zvekuti takazopedzisira tava kusatoshandisa kana dziviriro kana chii. Then amainini vakabva vazondiudza kuti vainge vabatira pamuviri. Saka ivo pavakanditi vainge vabatira pamuviri, handina kana kumbozviisa mumusoro kuti vainge vachitondizivisa kuti ndini ndainge ndavapa pamuviri. So vakazoti zvino pamuviri paya pava kuma 7 months I think, ndo pavakabva vazotanga kungondipopotera pafoni. Ndikabva ndavabvunza kuti why is it vainge vondipopotera like that over the phone. Ndo pavakabva vati iwo why are you not being responsible, because ndakakuudza from the moment when I discovered kuti ndainge ndava nepamuviri. Ndikakuudza kuti inini I am pregnant, iwewe hauna kana action dzawakambotora and I expected you kuti unge uchizonditengera preparation. So that is how I got to find out kuti inini ndainge ndapa amai pamuviri. Then ndakabva ndazotanga kuhasela ndokubva ndazovapa mari, ndokubva vazoenda vakabva vazonotenga preparation. So ivo amai nini vakabva vazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichivapa zita. Nyaya iyoyo yakanetsa mukomanashi because baba ivo vainge vasingari kuti mwana uyu ange achitumidzwa zita ravo, vachiti ivo vainge vachida kuzoti pakati pevazukuru vavo pange pachizowanikwa at least uyo anenge achizopiwa zita ravo. Hameno zvechivanhu zvavainge vachingotaura baba. Saka vaiti ndinoda kuti sazita wangu ange achizova muzukuru wangu, but nekuda kwekuti mwana uyu baba vainge vasingazvizivi kuti mwana uyu haasi wavo. Saka amainini vakabva vazongoita zvemusoro wavo. Amainini vakati vaenda kunobetserwa paya, baba by the time pavakazoendako kuchipatara ndipo pavakabva vazobvunza amainini kuti mwana vainge vamutumidza zita rasekuru here. Amainini vakabva vati kwete, ndamupa zita rako. Baba vakambopopota, but at the end of the day vakazongoti zvainge zvisina hazvo basa. Saka chokwadi chainge chiripo chainge chiri chekuti inini nekuda kwekuti mwana uyu ndewangu, baba vakabva vazondipa mukana. Saka chokwadi chainge chiri chekuti sezvo mwana uyu ainge ari wangu, ndokusaka amainini vakatevedzera izvo zvandainge ndichida kuti zvinge zvichiitika, uye vakamupa zita iro randakavaudza kuti ndo randainge ndichida kuti ringe richizova zita rake. So I named him after my father. Nanhasi uno baba vangu havatozvizivi kuti inini ndini ndakavazvarisira mukadzi wavo uyo wavainge vatora. Isecret inongozivikanwa neni nemunin'ina waamainini. Chidzwai manje zvakazoitika last year by Christmas. Takapotsa taita bonde inini nemunin'ina waamainini. Saka iye anogara kuJohannesburg uko, akauya kuno nemurume wake. Saka vakati vauya ndo pandakabva ndazokumbirwa namainini, vakabva vanditi
ivo kune kwavainge vachida kuti ndinge ndichivaperekedza. So ndakabva ndazotora motikari ndokubva ndazovaperekedza sezvo ivo vainge vachida kuzombononwa ikoko. Saka inini kunwa handinwi doro. Vakabva vati ndinenge ndiri their super driver. Takabva taenda zvedu kunzvimbo dzemafaro, but kuye kuri family friendly, ndokubva tatanga kuita mabrai edu tichigocha. Zvino vakazoti vanwa, then munin'ina wavo amainini, even though murume wake ainge aripo, akatouya padhuze neni akabva atondiudza kuti aiva nemazi feelings neni because ainge akaudzwa nasisi vake kuti ndinovaita sei pabonde. So akabva ati tikufanira kuti tinge tichizombowana mukana wekuti tinge tichiita match. Mukoma takabva tawirirana paya. By the time that I drove them back, ndo patainge tichifanira kuti tinge tichizoita madhiri edu. So mukoma nashi takabva tazowirirana kuti taifanira kuti tinge tichizonosangana mutoilet. Ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonomumirira mutoilet muya, but zvakazoitika mukoma ndezvekuti murume wacho akabva achizotanga kurutsa, saka akabva atongouya kutoilet paya and we could not have our fun. So by that time patakazoti tainge tichifanira kuti tinge tichizorongana futi. So takabva tazoti tainge tichifanira kuti tinge tichizowana rimwe base, but unfortunately hazvina kuzoitika saizvozvo. But ndinongogara ndichingotaura naye pafoni munin'ina uyu waamainini, and iye angara achitongondiudza kuti the day when I return back totofanira kutoti tinge tichitomboona kuti tadzifambira nyaya dzacho. So ndiyo confession yangu iyo yandinayo mukoma. Ndodawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu, hakusi kunzi ndiri kuganza, but ndiyo confession yangu. This is my own secret. Naamainini izvezvi hatisati tatombo have those type of discussions about mwana uyu anofanira here kuti ange achizviziva kuti iye mwana wangu, or we should just keep him in the dark. Saka ndodawo kuti futi mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, uye zvekare neavo vakaitawo vana nevanyarikani, like how are you managing? Do you need to continue dating sezvo makazvara mose, or there is no need for you to continue dating? Ndinodawo kuti vemhuri kana varikowo ivavo, please give me my advices. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa. Let us try to assist him in the comment section, but zvamakaita zvamuri kuita naamainini, I think ndo zvimwe zvezvinhu zvinokonzeresa kuti mvura isanaya makuna iwawo, because even if she is your step mom, but you have to know kuti the fact yekuti vakaroorwa nababa, it means kuti ndiamai. Zvamuri kuita izvozvo igehena straight rakakumirirai kuita bonde, dating your own mother. That is something that is not nice, that is very disgusting. So you need to repent, my dear brother. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. So secret yangu mukoma, kana murume wangu hatomboizivi kuti inini ndiri munhu anonyanyisa kuda mari. I don't know, I have tried to control myself. Chinokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuurira murume wangu inhau yekuti mari ndinoida, ende Mwari vakabva vazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu, ndikabva ndazoroorwa nemurume anotozvitamburira zvake, murume asina mari, yet inini ndiri munhu wekuti ndinonyanyisa kukara mari. Mukoma, kana munhu akangondiflashira mari ndikangoona kuti mari iyoyo inenge yakawanda, I don't care mukoma, ndinobva ndatotanga kutodanana nemunhu iyeye. Zvakazonyanyisa kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa, because ndakauya kuno ndikabva ndatanga kushandira umwe muSomalia. Saka muSomalia uyu ainge achiita zvekutenga motikari achitengesa, saka aitongogara aine mari. Saka ndakabva ndatanga kuchiva mari yake iyaiya, then iyewo akabva andoudza kuti ainge agarisa asati asangana nemukadzi pabonde. Ndokubva tatanga paya kudanana. Mukoma, dzimwe nguva ndaitonyepera murume kuti ndiri kuenda kuPeace Job kumba kwake, totoswera takatovharirana ini nemuSomalian. Each and every time
pandaita bonde naye aibva azondipa at least 300 kana kuti 400 rands. Mari iyi ndaibva ndaiviga ndaiti kana ikawanda ikasvikawo kana kuma3 kuma4000 rands then ndobva ndatoitumidzira kuna amai vangu kumusha. Nditori nemamwe masecret developments andakaita kumusha awo andainge ndichingonyepera murume ndichimuudza kuti madevelopments iwawo ari kuitwa nehanzvadzi yangu. Ukuwo kuhanzvadzi naamai ndainge ndakavanyepera kuti the reason as to why ndainge ndichida kuti zvinhu zvandinenge ndichiita ndinge ndichizozviita in secret zvinge zvichiita sekunge zviri kuitwa natsano inhau yekuti murume wangu ainge achindinyima mari. Ndikabva ndavaudza kuti zvino zvandava kuita kuno ndiri kupota ndichiita mapiece job angu asingazivikanwe nemurume. Saka munongovaziva vana amai vedu kuti as long as uchiita zvinhu zvokuti unenge uchizovabatsirawo uchiita madevelopments pamusha, zvakawanda vanenge vachitomborina kana basa nazvo. Saka ndine mombe dzandakatenga idzo dzandinoti mombe dzangu dzichihure uye zvekare nembudzi netumwe tumaproject uto turi kuitwa nemunin'ina wangu twemabroiler. Mari dzose idzodzo imari dzinobva pachihure chandinoita. Ndarambana naye muSomalia uya ndakabva ndazotanga manje kupindirana nemanigerian. Ndainge ndisingambofungidziri kuti ndichazosvika pakudanana nemanigerian, but zvaizvezvi mukomanashi ndo vandiri kutomhanya navo uye zvekare ndinoona sekunge vanotondigonera because ivo havana kuomera. Ungobonde vanokupa rimwe rekuti wega unosvika pakunzwa kuti pana pandaneta, but kana dziri nhau dzemari as long as uchimupa it means kuti naiyewo mari anenge achikupa zvokuti unosvika pakuboekana nemapirwo aunenge uchiitwa mari. Kana dziri nhau dzemari aiwa mari vanokupa, but I don't feel comfortable at all with what I am doing. I know kuti zvinhu izvi zvandiri kuita zvine some sort of demonic influence inside, but I can't stop. And chinondirwadza ndechekuti ndinotoenda kuchurch ndinotonamata uye zvekare nditoriwo kupraise and worship. Mwoyo wangu unorwadza most of the times kana ndikanzi ndinge ndichileader worship, praise hayo iri nani, but when it comes to worship I feel as if what I am doing it is wrong in the eyes of God. Kuti maybe on a Saturday ndinenge ndatoenda ndikatonosangana nemumwe murume pabonde, then Sunday ndinenge ndiri kuchurch ndichirumbidza Mwari, leading people into prayer. Help me, how do I stop this? Iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ngatizame kuti tinge tichivabatsira mucomment section. As a worship leader I think kuti you are not supposed to be doing that vahanzvadzi, nekuti munokwanisa kuzozviunzira macases upon your life as a worship leader. And also mune muchiti mabva kuchurch muri kuita zvezvikomba, before you go to church muri kuita futi zvezvikomba, so that might bring curses in your life. So kana dziri nhau dzemari you would find out kuti mari iyo yamuri kuti munopiwa nemunigerian wamunodanana naye, it can only solve your problems in the short term, but you won't have peace, you won't have happiness, because you are always playing hide and seek nemurume wenyu, in which makati murume wenyu munotomuda zvekudaro. Just imagine if he gets to find out kuti that is what you are doing, you are going to ruin your marriage. So like I told you, kana muchikwanisa kana muina someone wamunotrust, it might be an elder if it is possible from another church, mudikoni wekune imwe church, moenda to that person and you seek guidance so that you can stop this what you are doing. Remember kuti sometimes we need money, but it is just vanity, as King Solomon said, vanity upon vanities. So let us try to speak with our dear sister in the comment section. And problem yangu inhau yekuti ndakajaidzwa mari from a very young age. Ngachivawo chidzidzo kwatiri sevabereki kuti when the kids are growing up, izvi zvokungoti mwana akangochema ovatonzi mari iyi enda unotenga majeki, mari iyi enda kunotenga majeki, hanzi ndo zvandaitwa nababa vangu. So now nditori addicted. I just want men to keep on giving me money. Zvakangoma zvo veduwe.